scripture yakajairika yekuna Nehemia. Nehemia ari kukumbira titendereiwo, hatina mufaro, tidzokere kwatakambobva. Chakatibvisa indaya yekuti muwengi akakoromora, tikabva tatorwa tikaendwa muutapwa. But tavatapwa vane changed mindsets. Kunyangwe tiri vatapwa, but pakati pedu pakamuka vana Ezra, pakamuka vakati mirayiro ngaidzorereswe. Zvino pamuka anoti pakakoromoka ngapavakwe. Zoreva kuti mukereke munofanwa kunge mune vanhu vane mindset yakadaro. Just as you do kumakambani. Kwedu kubasa kune vanonzi logistics, development, projects, rehabilitation, correctional services. Nechechi ya Jesu inewe teko wandiri kutarisira kuti vari kuona havo kuti masofa awaya. Sofa redu kuti kana warigarira ka woita ngoro kupinda mumwena yemakorokosa. Vanhu vanototirenga kuti wakagara mumasofa. Izvo unotogara pakona nekuti ukanzi tisimuke tichikaziya Jesu kuzobva mumwena uya. Tauya kuzora pachechi. Kumwe kusasimuka patinonzi simuka ikuona kuti hey, ma-exercise anowanda. Ukapinda mugumba ukasitogumba ukapinda mugumba. Kereke ya Jesu kuchecha hakusi kweri kurasirira zvausisadi. Minamato yedu ngaipindurwe. Minamato yedu ngaipindurwe. Tukuda mweyo. To yedu ngaipindurwe. Zvakanaka. Kereke yeutamu ngaingofambirana nenguva. Uchitarisawo kuti vamwe vanogara pakadini. Zvinongoitawo kuti ungonzwa ndini guest. Kuti kuti hazvo zvine mweya wakawanda unongonatsoona kuti President worship ndakafamba nayo niso. Kuti musarwira mic dzamusina kutenga. Manheru takatengerwa ma cordless mic. Tichiitira kuti fish ipere naika. Tikatombere maoko akatengera ma cordless mic. Generator redu rakadzima nezuro zvikanzi battery. Tikabva tatoriwa na battery. Nechizvi neregulator vanhu vakapledza zviya zvamupenyini. Ndizotera vanhu vangu. Nekuti ukateera munhu chinhu chaakapledza zvinhu unotogona kutorwa. Ndava kudokorwa kuti zvinhu panyawu. Kuti vachivharira vamwe vanhu pachinzi pakwana vanhu ivo vasingazobhadhari. Torawa shoko. Tofamba naro. Ndatanga nekuti be concerned nepaunobva tisati tataura zvechechi. Ndava vanhu vanotitiza maereda kuenda kunhamo vachiitira nyaya yekuti kumba hakuna kumira musha. Kumwe kwandinosvika saChaplain
chaplain ndinovengwa kuti ndo vafundisi vari kudya mari dzevana vedu. Izvo tiri kutokwangwaya. Mumwe munhu ari munomuso ndakamboparizana ndikati ndakaita kunge ndichaita meningitis. Ndakangobatwa nemunhu uye pano yepanoti tasvika mbavhama hanzi uyai mufundisi tanga kurara kandanga neta uyai kuni ndakadi maiguru maemere avamiraziya shandi chaplain Phiri shanda aini amwavani pamastendas here ndinayo here foni yacho yepastendas shikanzorora paipurana zvozi maziyoni ese auya ndatoa papepurana zvozi yengu shikanzi makadi maiguru peshe shikanzi munaziva gara akukasi ndakaintroducwa kuwanhu 10 vese vachingoti aiwa dzimba dzazara kusvika ndazonogara mukicheni visai munhu wamwari tikutoparidza so kudenga richauya ndakagara pakona pebhenji ndagara pakona pebhenji manhero aya pakati pousiku majaha mabora ngoma abva auya akati hatimamborovera chimhama chedu ichi taifara nacho wabva wasvika pendiri chaipo marastaka zvikanzi nedzino inosvika zvikanzi nedzinofinura chimhama nedzinofinura sando dzevanhu ndakaitwa murasi nekuda kwamukristu asina kurongeka ungadzora ruoko akataiwa ndizvozvo dzinofinura chimhama tiri kutoparidza so practical Christian life. Ndadzokera pakona yebhenji wabva watanga kuimba gena gena remoto komana gena gena remoto kule wolembe wakomana zvimwe zvitafu wakomana makuru wane makuru ini ndiri pakona ndakangopedzisira ndatowaima mukule wane wende bimukristu wangu hana kuvaka pamwe batondoboa chigubu chimotirovereyo chimama nendakule wanembe ngativakei kumisha yedu. Minamato chinoparidzwa nezvimwe zvinoona vanhu muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Uye kana vari vamwe vanoti mwana wedu hawigwe mutauni chero muine 15 rooms vanoti anoenda kumusha. Saka Nehemiya ari kuti tingafara sei kunhai mambo titenderei tinovaka pakakoromoka asi pakunovaka bhaibheri shoko raMwari ranoti vachibuda kubva kunyika yavatorwa wakaenda nechembere chete makamboiverengeri kureva kuti tichitotaura zvekuvaka chembere ndo dzine muono mukuru dzinoziva chechi yacho kwayakabva isi vamwe takazotomboihakira vamwe ihakirosi. Saka kana taakuvaka vanoziva kwakabva chechi vachashanda nemwoyo yese vachimiririra kereke yavo. Wamwe wakati hatiendi kune vanhu vasiri kuya kusvondo nekungoona ujaradho kungoti ndo panopinda dhokta. Tine madhokta ada kutendoka pano, tine vanhu vada kutendoka pano vanoita kuti chechi ifambe. But you know wakauya one day ukanaya
you who make Azusa great. And I want to know that I want the lion. Murizi wetakishobukana wepower. Aiziva kuti kana kira apinda zvangu zvaita. Takadaibuda mandaro wa 5 kana 6 makosi. Saka murizi wepower kuti andiluwe kuti ndinyatsotakwa. Aichanganire mahara. Kuti ndipike. Noza mchaita opano pati yange takutaura nyaya yedu yendinotitora. Ndichatanga ini. Ndamakajaira kufundisi vasingavakika. Saka ndaiti ndaroho 1 kadzungu kotiba. What wants what I need someone? Nobody got another cut. Another cut. It's you who make Azusa great. Churches that chiva dzia tichingopota tichibirira kwatoda kuzoenda tabuda muno masikati wakavakwa namaoko avanhu. Kereke yedu kana pane chaisingadi kuvaka. Ndatuka here. Wasina kuti yakayaka zvaita sei? Hande ichinovaka pakakoromoka. Shoko raMwari roti pakatanga vanhu kudzoka vazhinji vakadzoka dzaiva chemberi. But hazvina mhosva vakanga vane muono wekudzokera. Ndokubva pamuka vandinoda kuparidza masikati ano. Wainzi anani Tobi nana Sani nana Shemaya. Zoreva kuti paunongotanga kufunga kuti ndaakuda kuita chimwe chinhu, mweya yetsvina inokutangira kuziva zviri mberi. Ndosaka uchiona pari kutaura Josefu kuti baba ndarota zvisoti. Baba navakoma vanotoprojekta kare, vanodudzira kuti ari kuti achatitonga. Vobva vatoronga kuti ngatiuraye asati atitonga. Pati manerano ndamangwanana anondauya nehasha. Hakuna anouraya chakarongwa naJehovha. Pawakanzi uende unosvika, chawakanzi ubate unobata, chakanzi ndechako ndechako, muzita raJesu weNazareti. Kana dai ndaitya vanhu ndikadai ndisiri pandiri. The first time yandakanzuri kuparidza parufaro ndakadanwa navamwe baba mukuru mufundisi waMwari. Ndikati unobaziva haya hapadi dzungu kureva kuti vaidhifaina character chikanzi hapadi mhepo uye panoriga varume vakuru. Ini ndakavabvunza mubvunzo 1 ndikati makambopaparidzai? Ndoda kutanga ndakudzwa neakapaparidza. Ndava muzivi wenzira yeparuware. Ndiyamufamba chikanzi haina ndikati ndopamatonyurira. Handitaurirwe zvekurema pechikuva cheparufaro nemunhu asina kumbopamira. Itameni Satana apekane, itameni madhimoni arwadziwe, itameni vanatobhia vasunduruke. Ndakati handiudzwe zvekuti hapaendeke nemunhu asina kumbopaenda, uye chero akaenda akadofora ndiye. Ndosaka uchiona vanasikana vaZerobiati vanoti regai kutidzora muchiti murawa hautenderi, isu tiri kuenda kuna Mozisi, imi ndimi makaramba munyerere. Baba wedu hawana kufa rufu rwakora, saka tinogonimirwei nyika yamadzibaba. Tiparidzere vadikani, tiparidzere vadikani. Tinokuda vaKristu vane mweya wevanasikana vaZerobiati vanoti tinodhisevha. Ndava murayiro vaiti vanasikana avapuwe minda. Praise be kuwana Noha nawana Nikira wakati no chinotitadza kupuwa chii because hauvhoteri kuita mwana musikana.
Halo. Kune munhu akatozvidzikisirako nekuti munhukadzi. Inini handina mweya iyoyo. Ukaona ndikaiswa pamusangano, madhodha, marume chaivo makuru wane, unonzwa achiti ndiisei pamberi, Phiri ngaapedzisire. Ndaka vanoziva kuti mandiri mune nyasha, handinei manetirauzi, tinoriremekedza setirauzi. Asi kana pasvika panyaya yeumambo, ndava ndakarivereka zvakanaka. Rinoti madzimai remekedzai varume venyu. Saka kana kwaku kingdom, ndinoiswa hasha nekonga mukadzi anonzi munyaya remagawa rwenyu. Timhu rechirume rakazvivharira mumba. Ndiri kukurunga umwe mukadzi anongoti ndeni vana baba. Kudenga unonomira nezvako. Wakomana vakazvivharira mumba vachiti muno ziva Isu pakaita gandanga rimwe chete rechikadzi rikati handinei namasoja echiroma, uye handinei nekuti vachati kudii, uye handinei nekuti vanoti aienderei. Ndava ndine madhimoni andakabviswa, ndiri kuda kunoona kuti vakamuisepi uye vakamuika sei. Dai kereke taita vaKristu vane hasha, vanoti kana taakushandira Mwari hatinei nekuti vezvigaro vabvisa dhora, ane nyaya dzake ndini, ari kudyara muimba yaMwari ndini. Munoziva here kuti vatungamiriri ndimi munotopega mari yekuti vabvise. Mukangouya mukati dhola ukanzi 45 cents. Baba munondipa asinore mandoda ekomona kunoita kuti ungopa dhoneo unongodza akazive protocol. Parufaro paya pakazoneredha ndakadzika kaini pachikuwa ndikakuregerwa ndikadzaiwa Phiri kuregerere anopinda kune jepini apostolic akaenda kune soja isakaiwa asinaitozvipamu takadzika kati pane zvavo zvanondibata ndikatega ndike zvekudzika pasisfaya paya. Saka kuita ekomona dzimwe nguva zvigaro zvamunochemera izvi unongobude musaga ipa matare uzosara ugarwa kunzi vakauya nei ndokusection. Ndakaudza mukuru yeye ndikati musandiudza zveparufaro kana musina kuenda, uye ndine wandinoenda naye. Ndakavatarisa ndikati ndiJesu anoenda Yesu ndava ukashishidzirwa usimuke.
wakawanda akati Jesu. Aidedzera nekutenda. And by faith Jesu vakamunzwa. Vanonyatsoverenga magwaro, it was not about his voice. But the Bible says, and Jesus felt. It was not about the grip. It was not about the grip of the woman of blood. Of the issue of blood. Because but it was about her faith. Jesus wakanzwa kuti pana andibata vanoona namaziso enyama wakati kuguma pakawandiwa, but Jesu wakati no. Amen. Ndobaramba achidaidzira, ndobvunzwa akati unodei avani ndione. Ndosaka uchiona Samson akatadza kushandira Mwari. Fambi kana kuti magore iro rimwe musingadiwi muchechi. Iro riya ndo rinotuka munhu kuti azviregere. Akatoziva kuti iyi tikangoenda pamberi payo so hapana zvainoita. Vakaziva kuti muna Samson mune mudzikinuri wehondo yaMwari kubva kuvaFiristia. Saka vaisa mayellow ball nevakadzi vakabatana. Saka Samson aiti kana misheni yekuenda kunodzikinura yasvika, akangopinda chete kuvaFiristia, mabhebhe aibva aenda mberi. Havani go hane butsu dzinorira, havani mba kupfeka nhumbi dzinobata, havani zunza hane butsu vakarera, havani mberi. Samson aingoti ndiri munazira hangu, asi uyu mwana hero. The devil knows where you are going. It's happening Satan but I last banano. So was a Malapebarume Barimodo. Masisa Kusikana never Casiramo. Ashikabasa Kusero Kugunanga Takurato. Kumeru Guanagari Kufuris Wachiparuma. Chachia Cheso Tiligunarume. Whatever Sisa Second Size. What do you know? Unazembera wangu napota, unazembera tiwona wangu, unazembera napota. Asina kasa igreti tu, asina kamera akaba, asina kasa anapale aba, asina kamera kusakara. Unazembera wangu tiwona, unazembera Jesu.
Ngavasundire basa iro. Ngavasundire makwari bavana kwe. Ngavasundire mutaura kuti takutaura bhuku. Mai, hanzi vakagara pasi. Wakati chii chingadonhedza Samson. Zvikazi hapana chimwe wakadzi. Bhaibheri rese ukaverenga yaSamson wakadzi vese. Atorwa mukadzi ndo panotakura magedhi. Simba rake raingoonekwa pavakadzi. Amen. naSatani akatoziva zvisimbi izvi zvichiiswa. Saka anoplanda vana Tobia nanaSanbalati kuti hachifi chakapera. Uye vamwe vacho vari mukati medu. Majudha voye, Majudha voye, pakati penyu apa, pakati penyu apa, ndinonzwa kuda kuparidza. Mwari ndidetserei. Ndiri muumbi, ndiri muumbwi, ndiri wedombo, ndiubese zvamuri. Ndoparidza here? Tiparidze here? Ndakamboparidza ndikati kuparidza kwakafanana nemunhu ari kusipureya muriwo. Paunospireya muriwo vanhu vanoti zvakashata. Uye inya dzinonyanya kuruma. Ndichitaura kudai kune vari kunyanya kuruma. Ngati kunyanya kuruma ndokutofa kwedzidziyo. Saka munotenderwa kusipureya imai. Uye kana pasipureyiwa vanomboita mazuva. Muriwo wacho usingahikwi. Saka zvichamboita mazuva umwe achingoti akatumwa here nezvechechi here. Chandinoziva ndechekuti chasipureyiwa chakudyikika, chakutanika, chakuyevedza muzita raJesu. Amen. Samson raiswa pamakumbo zvino kuti munazire rakangana. Beware of the people who shares nyaya dzekuchechi newe. Magrupu enyaya ngave erugare. Foni dzingadzive dzerugare. Kana usina haisi mhosva. Ita ndandina asi ndibasa ngariende mberi muzita raJesu. Amen. Kana tatenga zvidhina unouya woturumura murori. Ekutoti kana usina vanomboziva nguva yacho. Maschool fees atiri kuchemera yakanaka. Ngati kumwe kusada kuitira Mwari ndosaka tichiisa vana vanozoenda mumutoriro. Vanogara mumastreet. Vatiti mama ndinyocheka. Atizive kuti ini ndiri Dunbred, ndiri gafa kana vakanga vasingade vachandikisha kamugonda. And what did they do? Ndovotanga mashoko takaiparidza manheru vanga vasingoti neurombo. Asi tinotenda my beautiful sister, you were there. Saka hatisudzokera kune mashoko. Hello? Amen. Hello? Amen. What did Nehemiah do? Number one, anotikana vachina hondo taakuisa varindi. Amen. Muzita raJesu. Amen. Kana vachiita zvamashoko handisi munhu anashoko. Ngavanyore tsamba asi havabudiriri. Ngavataure mashoko asi havabudiriri. Ukariverenga zvakanaka rine pavakato
kusvika pakuti rumwe ruoko rwaibata trowel, rumwe ruoko ruchibata munondo. Mukristu dzisingaonekwi ndiwe dzinoda kukuvhakachira 2022 namataurindi. Tora mapfuma ako uwabate musi wese. Shoko raMwari rinoti shongai nguo dzekurwa nadzo. Zvino chinongondinakidza ndechekuti ipapa pakurwiswa kwaNehemiya panosanganisirawo muprofita. Hamuverengi ngasara mukozha kuti upi? Muprofita ainzi Shemaya. Vanoti vamutadza, vakatopinda naSanbalati vakati tinomubatira kuarea yake. Takaibaridza maneno yokuti muvengi anokubatira kuarea kwako. Ndosaka makaona Daniel when they were plotting against him wakati kuprayer tomubata. Saka muvengi anokubatira iko kuno kudheko. Kuti waizivaisawo machira enyu mundigadzire bhutsu dzangu. Saka chikarira inini ndikuwo kutora zvinhu. Iyo mafoni aya Mwari atibatsire. Vamwe vanhu vachatadza kunzwa shoko. Wachingoda kutora video apa purpose ndeyekuti wangonoratidza vanhu kuti maipiri vangu vari kwenu. Saka paunenge kutora video ndosaka dzichanyonzika zvitwe newe-IT. Zvikunamatira kuti chechi ino iite vanhu ve-IT. Ndingazokuledza zvakawanda. Yoitawo kamera yayo. Fundraising yoita mari. Wakutengeserwa madhiski aya kana kuisirwa pastiki. Ndava unogona kutopotsa denga Tobia naSanbalati vanouya ikaba. Dheko yakanaka iyi. Uye machira acho haasake. Anongosvika kuti red is out of context these days. Uye iri jira iri dai ranga ranzwayo. Iwo wazvinzwa kubva tofa mwoyo. Musatendere kuurawa mwoyo. Chawaita kana waita nemwoyo unorevesa, Mwari ngavakurangarira. Ibaba, kune umwe ane zwi rinenge munhu akadzingwa nestambo. Asi ukaimba kunooneka kuti hazvisi kunyatsoti tyo. Ndakanamata namufundisi naamai angu. Ndakandiri mambara che. Ndakanga ndiri house girl.
saka ndakanga ndisingaendi kupresent worship nekuda kwokuti muridzi wepandaishandira aizogondiririsa on Sunday, but ndaida kuimba. Ndosaka makazonzwa kuti ndaimba kuti Jonana ndava kuti ndirite. If you did not come to the practice, the keyboard person does not know your voice. Saka kune vanhu vakatonidzivisira chipo zvino ndikaimba haunzwe here kuti ndiri muimbi. Ndazoona kuti kana ndine mweya weswa namajuru wakavhara mwena ndinoboora pamo. Saka ndaingoti ndakagara pakangoita kuti makapledza ndoda kuzopedzisa sermon because tichaita deliverance tichanamatirana, but handisi kuda kuti mvura inaye tisati tazviita. Ndiri kuda vanhu vanoti munhu waMwari ndinoda kungobvisa hundreds towards the building of this thing wauye kuno. Handichisina munhu manje. Jonana, Jonana, Jonana. Umberera yeni wa matikimu chese chauri kuzobata. Pandiri kuenda ku 30 days zeprayer, Mwari ngavakuzosere zvakapetwa namazero matatu zvichienda mberi. Maitiro ndikuda vane ma100 kurumidza yakadikani. Tine zvimwe zvatoda kuzoita mberi. Jonana, ndatoda kuda kusimudzai.
chakanziko fast jet sanitizer isanitizer dzemundege andati ndikurumidze kuti vanhu vanoti ameno zvawakazorwa isanitizer inotidhuri handiti mafoni nguva yatirimo handitika handidakudza ndiri state chaplain vanhu vari kutora mavideo so I need to be careful with what I do handitika handina bachandate mumwe nemaoko tichambira kunodeclare kuti Mwari hakuna anotambudzwa kana aita zvakanaka pamberi penyu kuchirwa zvakanakaona Mwari tinoomberere maoko. Mai ngavaitirwe zvakanaka. Chemberai muone vazukuru vevazukuru venyu. Nyasha dzanoisi pamusoro peupenyu hwenyu. Yeravashika. Dombo ndipai meso ndione pauzuru. Dombo ndipai meso ndione pauzuru. Dombo ndipai meso ndione pauzuru. Meso ndione pauzuru. Nduna ma 50 wona ipatadzika posa ma 50 wanamirira I am releasing the anointing of an eagle. You soar above every situation. Makore achasimuka asa hakurwisii. Dutu richasimuka asa haringorwisii. Hakuna vakaita zvakadai kuumambo wakatadza kuropafadzwa. Vanomirira Jehovha. Chenyu acharamba anacho.
kwamaikumbira kuenda svikai. Kwanga kwakadziviswa ngakuvhurwe. Zvamunobatana maoko ngazviropafadzwe. Vari kuda kutanga misika ichatengwa kudarika yavanhu. Vari kuda kusimudzwa pamabasa nezita raJesu watakatenda. Sumudzwayo. May you carry the exodus and the anointing of Joseph to rule over every situation. Vaiti vakakudonedzai ngavauye vachikumbira ruoko rwaMwari muzita raJesu. Amen. Ndinonzwa mazwi asi commitment yakadai Mwari regai kuti nyadzisa. Ndichatauri mazita vanhu vanoda kugugula asi musvondo yedu ndikanosvika mufundisi wachigara mudhiri hori ndokubva ndapuwa stands neumwe mukristu muSouth Park. Ndikanzwa kuti mufundisi havafanirwi kugara kuya. Ini ndaane dzimba mbiri dzakapera, yechitatu yandaa kupedzisa. Mwari ndobva wataura neni kuti mufundisi waya ngavawane stand iyoyo yemuSouth Park. Ndobva ndanovatora nemukadzi wavo, ndobva ndauya, ndobva ndachinjisa mapepa, ndobva ndati namatai. 3 weeks after mukoma tikangobva pano tine time ndoda kunokuratidza. Ndobva paita vakanga vachienda kuCanada murume nemukadzi. Ndobva vanetsana nekuda kwemba yavo yanga yahafu kupera kuCharlottesville 1,200 square meters. Ndobva vati zviri nani kuti tiipe muranda waMwari. Ndava hama dzedu dzinganetserana chinhu chedu. Ndobva vafona vakati hatikuzivi. Takangoona muchiparidza paYouTube. Mwari vane zvavanotaura, pindai muHarare. Vanhu vaMwari mazuva apera iwaya. Ndiri kutaura Mwari vanoita zvangu. Uye kana uchida uya kuinbox. Kana kuti ngatibude tese ndinokuratidzai zvinoita Mwari kana ukarevesa. When I did that to the pastor and I, handina kunge ndakati Mwari ndinobva ndatotana, ndinobva ndatodi ndosara muchibirwa mune muchinzi right now. Mwari vanoziva chausina, saka vanoita chausina. Saka handigoni kungoprofita kuimba yako marriage yako. Mwari vanoziva chausina. Tamuda vaKristu vanoita semukadzi weShunemi, anonzi wandipa sadza wandiwakira ndoite izvi. She goes, I'm okay. Kureva kuti she did it out of her own will. Zvekuti haana mwana yaiwa imwe nyaya. Zvikadzi tonotaura kamuna vana honorable. Zvikadzi aiwa ndigere nerugare navo. Rikava dambudziko remunhu waMwari rokuti ndoitei ndaitirwa. Ngariwe dambudziko raMwari rokuti ndomuitirei nekuti aita mumba yangu. Haikona kupa chipiriso chine kamhiko. Amen. Amen. Koma, I'm now a owner of a house, a 2-story building. Chaita china kupera muruzo ndichi ipainting. Zura unga gedzinga. Ndobva ndaona chiporofita pane magaraji matatu. Kureva kuti pari zvino ndine Benz neHonda Harrier. Saka pane imwe inofanirwa kuwapo ine mavhiri akasiyana nedzimwe nezita raJesu weNazareti. Dai ndaida kuva mushumiri anobira vanhu ndapfuma kare. Amen. Kati zvinobva kuna Mwari zvinondipa sororo. Ndobva ndavafonera ndikati uyayisangane mutauni. Wakati aiwa ndokumwanga kufunga kuti pamwe pane zvaakuda kuitwa futi. Tikati aiwa zvisisiri izvozvo. Tikati chiuyai ndikuratidzei zvakaita Mwari pastand
yekumaovheti yandakakupa iyo. I am a proud giver. Izvo zvindiri kuenda kuholiday ngokuDubai kuenda ndine shungu unako. Ndiri kuendeswa nemwana uya wamakazwa ndichiparidza mublind uya lawyer akushanda. Hello, ndiyakataiwa salary dzangu dzekutanga idzi ndengoriti ndikuinda ikoko chero vakabva kusvika apa enda ndisina ndiri kuinda. Ndiri kuda ma20 ngatichikurumidzai. Ma20 ndotarisira chechi yese. Matipa here. Tarirai kune nyika uko. Vanonyora ndikurumidzire ndoda kunamatira vanhu. Uye chechi yapakati. Tichando Farao
mafuta atambiswa. Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. Asi ukazotarisa akazora mafuta haana kusara akadai. Nyasha pamusoro penyu vana vaMwari. Sumudzai maoko enyu. Maoko anga Mwari. Chaanobata ngachiendeke. Chaanobata ngachiendeke. Mikana inovapa mari ngaizarurwe. Nemi kwete navanhu. Zita renyu ngarionekwe muupenyu hwavo. Chavanoda pamwoyo ngachiitwe nemi. Zvinovachemedza vanyaradzei. Vanovarwisa irwai navo. Nemari Jesu yabviswa nemwoyo unorevesa. Mugare nenyasha ngazvivatevere. Muzita raJesu, amen. Zvakanaka ini ndinozvidawo. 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 Nokuti mwenye wazondelai. Ngazvireke kubva kuvanhu. Ngazvireke kubva kuvanhu. Ngazvireke kubva kumweya yerima. Zvakanaka
vanema $10 kunyanya vasikana vebasa. Ndava ndakandiri musikana webasa for 11 years asi ndaibvisa taipa. Ukaenda kumabhuku epachikanga paina Reverend Stole, mari ichibatwa navamundodwa nani, ndaibvisa taipi ndiri musikana webasa. Denga rikandisimudza. Minamato yedu ngaipindurwe. wasingazogamuchitswe zvapanyika ino napanyika inouya. Mwari ngakugamuchidzei zvapanyika ino uye nepanyika inouya. Hakuna vakaita zvakadai, mabvisa nemwoyo inorevesa uye mabvisa nepamunowana napo. Asi muranda waMwari
ari kuti gamuchidzwai zvakanaka zvapanyika ino napanyika inouya. Zita raJesu, amen. Unogara pasi ndikuda vana ngazvirege musazochenda kudarika ako kwabva macherera mangaita anamuna. Ngazvirege kubva kumwanga, ngazvirege kubva kuvanhu, ngazvirege kubva kumweya yerima. Zvakanaka isu tinozvinavo. When you grow up, uda kuita chii? Advocate. Nurse. Sister. Doctor. Gamai. Ngazvirege kubva kumwanga, ngazvirege kubva kuvanhu, ngazvirege kubva kumweya yerima. Zvakanaka isu tinozvidavo. Mwana wedu ngatigara kuimba yedu. Muzera rakadaizwa. Takutaura advocate. Zvavanowerenga ngazwisise. Ngapase zvichavhundutsa vanatobhiya. Azviita nebheta renyu Mwari. Razvipira kuti imba yenyu ngaiwakwe. Panovakwa imba yenyu Mwari, nemiraka inoda kuvakwa kwese. Hakuna miedzo yezera ichakubata kusvika aita kuita. Baba wedu, she wants to be a nurse. There are qualifications that are needed, that we prophesy good results. Destiny yake ngaishaya anobata. Muzita raJesu, amen. Chirena wenyu vari pano Mwari. Masayensi ngapaswe. Kune vanoona kuti zvisonze zvavo zvichatugafa, asi hakuna chichaenda pamberi pake. Takutaura mwana anogona zvinotyisa. Kubva zvino nezita raJesu, kunokuti imba yenyu yadyarwa. Zita raJesu, amen. Ngazvirege kubva kumweya yerima. Zvakanaka isu tinozvidavo. Chinhu chandakaziva, kana usina ukaita hasha unoroya. Kusara hako kudenga uko. Asi ukanga usina ukaita hasha unoroya. Wane $5 and below. Ngavauye vaise kuno. Nokumbiro vachaibata. Uyai nemari dzenyu muise umo. Handidaviri pledge $5. More pledge. Kana pledge $5. And kana iri kumba kana shishi. Wema 5 so zisai imari tikaibatanidza inoita 10. Uyai munyoreswe. Mumaoko enyasha ndinogara. Uyai zvenyu vana vangu. Ukaona mwana wangu auya kuno wapuwa chichambe, wandidzidzisa shoko reupenyu mumaoko aMwari. Tiri mumaoko aMwari. Nyoresai mumireni pavano.
make sure kuti mari iyi yauya muzita raJesu. Amen. Nyasha dzaJesu ngadzikuchengetei, ngadzikukomberedzei, ngadzikurwirei muzita raJesu. Amen. Zvichida kune vari kunzwa endesai vana waombererei maoko. Pakati pedu pane hama zvakare yapledge 50 US. Yesunena anokoimbirwa kana kudzanirwa ega ndakaramba shonyorora mascripture kuti wadyara to me and takuda vaKristu vanongonzwa kuti basa raMwari ngariendeke. Mwari vanoziva zvandinoshuvira. Murandakadzi wedu, our beautiful name Nenzi. Sister Nenzi, ndinokudai. I love you so much. Kana makasununguka kuti ndigozomboуya kwamunouya, ndotanga hamuna testwa COVID. Ndozomboуya tifare tese. Uye ndoda kuti uye shamwari yangu. Tizotaura tiri vaviri. Sister Nenzi watipa $50 US. Right. Ndichauya ndokunamatira baby. Just a special favor. Wamwe vesa masara. Yako apa unotidaidzirwe. Hazvisi pamurawo uye chipostori hachina kudzidzisa izvozvo. Kana kuti wangoti aiwa ndiri kuti pabipi idaidzirwe. Yanguva yokuti uyatiya mukonze yamunayo yaunayo towards basa raMwari. Ngatimushandire. Praise worship munoziva kana mukaita muitiro uyu. Ngatimushandire. Wapledza wasenga wasimudze maoko. Ndiri kutoida. Wasimudze maoko.
It's almost 80% of the church. Mwari werugare ngaakuitire zvakanaka. Ndiri kuziva zvakare kuti makapledja kuma-sections. Iri kudiwa chokuchoti kuti tione kuita zvinhu zvinoita kuti tirufe. Hello? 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 Kana une prayer request iri serious, kwete kuti hazvo nekuti watipa mari yembairi. Vanhu vanozotora zvisizvo. Ongozoitaurira mufundisi. Tina materai especially wasina kubvisa. Washayiwa tinosunzai maoko. Ngatisunzai maoko wasina kutobvisa zvachose. Mabvisa. Wasina kubvisa vasiri vaenzi. Ngatisunzai maoko titi ndashayiwa munhu waMwari. Baba wedu, muzita raJesu, ropafadzai maoko aya. Vakava nezvishuwo asi vashayiwa panguva ino. Mwari vanorangarira maoko edu, ropafadzai namabasa. Zvinotengwa ngazvitengwe. Vanokweretawo ngavabhadhare. Wakamirirwa wacho ngavaite zvakanaka. Zvakarerwa zvakatarisika kuchengeta amaidzi ngazviite zvakanaka. Kuitira kuti patichaita basa raMwari zvakare, maoko aya awanirwe nyasha. Muzita raJesu, amen. Ngatirekereire kuziya mambo tione kupedzisa service. Toda vanonyatsorova hymn. Dino Fakwamu Dino Edakune Dino Uimadaba Ipokune
rinoti kumapisarema chapter 59 pavhesi ya 10b, Mwari uchandionesa kukundwa kwavavengi vangu. Nezvataita izvi sana Nehemiya, Mwari ngationese kukundwa kwevanotimukira. Kore rino Mwari ngaakuonese kukundwa kwaAnatopia naSanipalati. Kera washakanara mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, tinaye mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, tinaye mukuru wehondo, yekule masikata mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, mukuru wehondo, tinaye mukuru wehondo, yawuyose muranda wamwana akatumwa kuti tivake. Wane mari iko zvino ngavaionze, vanayo mwedzi uno uchingopera ngaiuye. Uye kana yauya admin ndipei mazita paWhatsApp yangu. Uye varemerwa latest date ngariwe February. Tinoyambuka